muri yeZimbabwe ndadzoka yatimbonisana politics dzikunzi dze dead game handiti, but pane zvinhu zvandoda kuti ndikuonesei zviri very important zvekuti imimi kana makuzoningirira musakundwe kufunga. Idauda kuti kana as long as uri muZimbabwe usakundwe kufunga nomwe munhu because ari ku Zanupf kana kuti ari kuchi pane skillful iri kurohwa panapa panyaya yandiri kuona iyi panapa pari kunzi zvoni. Zimbabweans, are you aware that yesterday Jen van Muswere, Tawanda Mukodza and Albert Nyakuyedzwa pocketed a total of $200,000 from Port Tungwarara. These funds were paid to enable them to meet with the president and plea for clearance and authorization of today's program in Manicaland, which was cancelled by NPC Machacha few days ago. Vanhu vari kurova begi kunzoko mukoma akabvuma kuroveka begi. But inzwa izve guys, currently now Sunday 25 January 2026 as at 1952 hours as I'm typing this post, Tungwarara is in a meeting at his private offices in Glennon with 6 Manicaland DCC chairmen, namely Washington Ziwi from Mutasa, Brighton Muchua from Chimanimani, Chimombe from Buera, Cosmo Chimombe again from Buera, Maka from Nyanga, Mabika from Mutare, Blessing Parinyatwa from Marange Zimunya. The agenda of the meeting is for the DCC chairman to have a meeting with President Emerson Dambudzo Mnangagwa vogwadama nekuchema kani kuti CI advisor vaende mberi with his programs. Ko hanti vanenge vakanuna here vongoti tatumwa nevanhu kuzasi uko, waiting for my source in the meeting to give me. I know the fun thing about politics is that ponongotori munyaya utoripo uchitoita zvauritoita kune zisource rinenge riripo baba. Even pavanhu vako ivo pacho unoshambisika wakafunga kuti pamwe we are planning this together kana kuti we are in this together. Rimwe rechitoti bo zvauritotaura auna pauri kuona pariri kutaipa, it said that phone kana kuti chi ameno whatever kana belt mazuva you know zvinhu zvinokwanisa kutranslate kuti information inge ichienda kweni fanira kunge ichienda zviri fani. So kana kutotaura kutongoita ngapina mteleti munhu utombotaipa izvo zvisazodaita information yese yebuda. It's fine handiti. Now chinhu chandoda kudzidzisa maZimbabwe ndechekuti handimukona kuti ava vanhu veZanupf but vari kutorowana mari pachavo, handimukuzona kuti vari kutorowana bag. I think this is the high time because last time ndakamboya, you know, I was the first person to tell people kuti ukaona politician, any politician akauya chikudza kuti vakomana tizodai tozogadzira road chitomomberera mako faster because mukasatodaro munogara nemapotozo upenyu hweseka. Akatoya akatoti tizodai tokampena totodochera road baba mangwana uyai mutochera road itomupai pressure kuti atopedza road. Unganidzai vanhu vemuraini bese itai chipatapata kuti munhu abva afila manyukunyuku zvekuti zvemunozoita kuballot it's up to you, we don't care, who cares. Akati toda kucheresa nemaball musembomira kutomboti baba vanhu vakatomira nemabhaketi vari kutotambudzika magona mahwina manje apa automatic win zvatope zvinenge zvoitika kumberi hazvina kana basa. This is the same situation iri kuitika nevanhu vazhinji vamuri kuona vanhu vese vakapfeka mazembe green nayo havasi vezanu. I'm telling you izvi zvinhu zvandoziva izvi havasi veZanupf vanhu veve but vakamaster chigame chekutora mari yenyika. Imagine kuti munhu ari muoffice pari kutaura kunzi vanhu akaita sana Jen van Muswere iwe the Minister of Broadcasting gawe atoripo aritotorawo shoma yacho iri bosa ise civil servant asika anotoweka dhiri kuti baba nesalary yandopuwa munhu akutoda tondisanganisa nemari unotoinvesta utobuda uchifamba nebango rako. Izvo zvikunowa munhu so vekuti vari kufamba nemazimota muZanupf me kwete nekuti ari kufamba nemota yekuti iye achero dai akashanda life yake yese anga asingambofa akaitenga ende munotoaziva munawo kumaraini ikoko but chi skillful same munhu ye anogona kutoti panoitika election avhotire kana zanu yacho but akangoto master deal vaonera so. Saka ndiri kuti chi
it's high time yekuti mapoliticians ngaasa determine kuti life yedu toifambisa sei kana kuti totonzi tiri kuvenganiswa kuti wo watowe chakati wese auya. Let's give them same attention, so same energy. Akauya toda kuti tireso munhu wese ngapuwe mukana baba, because mumwe musi mucharasikirwa nezvinonaka nenyaya yekuda kuti uyu ndiwe chakati toda musiya. Ndakaona mumwe munhu achitaura achiti baba iko zvinezvi ndakutodemba ndakutoregreta shamara vanhu havane time paipuwa vanhu mastenzi kuHarare kune mastenzi aipuwa vanhu kachinzi ndezanu. Saka vanhu vakanosiya achiti ndezvezanu. Ndikati wakapusa iwe, wakasiyirei? Itoenda unotora kana achiri kubuda wana because you can't afford to rent for the rest of your life. Ko ukazorwara ukatadza unohasela kwacho kana kuenda kubasa unoita sei? Unoraramisa street ka nenyaya yekuti wakati izvi zvanzi ndezvepotika upatika dai puwa pekugara ugare. Vamwe vakachimasta ndakatona vakatotora zvitendi zvivava vakabvaisa maroja inenge achipuwa nemaroja okutogarawo life yake kwaane peace of mind. Kushandisa brain ndoinonzi ngadzikakati ubenefita zvine skillful. Hakuna chinhu chinonzi ndakudze muZimbabwe meme hakuna chinhu chinonzi ndecheZanupf, because ZANUPF itori political party yakatocreatwawo. Chinhu chese chiri muZimbabwe meme ndecheZimbabwe. Chero businessman akati inini ndiri kuita zvinhu izvo on behalf of ZANUPF, ndopa vanhu maloni mayouth ndikozi ndeve kuZANUPF. Chingomudza kuti haya mutaura baba yebo nechemumwoyo haupindura uitisana nharo nemunhu unongonyebedzera kupusa. Torawo loni iroro utogadzira life yako, fidha vana anofanira nzara. Ini handisi kukudzidzisai kuti kana uroda usiya ameno kuti achikupa ndiani kana wako wacho uri kuningina, but kana uchiziva kuti uchazvinida hakuna munhu akabva nechinhu kana kuti kwaakabva nacho kupi, as long as chiri chemuZimbabwe ndechedu tese. But just that vanhu vakuda kungwara zvoda kutora maresources, vamwe vanonge vakaluta vakaita sei vakanonhingirikina ubva vanoisa zvakangofanana kana kuti information ndakutokudza meno zvochetonayo utoziva kuti mumba mako hamuna chikafu, utonzwa kuti pane muchato apa auatenderewo, kuti pane muchato waita mutika murainu nenhomba wane nzara nenyama kana auatenderewo. So kana uchatenda why uchatenda uri kutodya chikafu handiti this is the same thing. But munhu achata zvinoti unongonekana kukamana kana chii muri kubata nyaya yacho. So any politician akapfura nekuraini kwako kana achita sei, inini ndiri kutokuudzai officially kana muda umwe mudateerera nokudzai kuti musazotore zvinozodai so baba muZimbabwe meme hakuna kana munhu asiri kutombodya mari dzedza tora mari utodya mari yenyika. Ko unotyiko? Unotyikidzira kudya mari munhu auya zvake achivavira unobira munhu auya achiofa mari. Ndakafarira rimwe gore so paitwa makampeni pauya a certain political party toda kuzoti muzodai so political party yedu zvikanzi nemamwe machembere munotipei tikakuya tikauya kupati kwenyu kwacho tazi hatoda kuzoita rally kurally kwacho munotipei. Why? Because vakatojaira kuti kunopuwa vanhu zvinhu. Iwe unofungidzira kuti vanhu vese, inini I used to blame people. Ndaitoblame kuti vanhu vese vari kutakurwa nemabhazi vachizoenda kana marallies anoita sei. Ndikati asi pamwe pacho munhu asina zvekuita hake ari padheni baba ndopaangaswera nenzara. Anotongoweka dhiro kuti chicken ini ka plus free transport ototi we call it a day. Because chikafu mari chekutenga unongositorina, cost of living iri high. Vanhu vari kutongoshandisa rimwe skill ndakaona, but zvese zvokuzotera machicken in rato drama we don't care. You learn to work for yourself kuti zvinhu balance. But ndikutaura kuti zvimwe zvima opportunity zvonzi pari kutogurwa kana land pari kupuwa vanhu stand tora usanyebero ndezvemuZimbabwe. Land yeZimbabwe iri kugurwa mangwana uchavhunduka pakutonzi takutolegalize munhu wese akapuwa stand yacho zvitongowo pamutemo right bo takatoenda. Because at the end of the day yamuri kuti ningi nacho ndo iri ruling party ka ndiana chazouya achipwanya right mastands yacho. Vanhu vane makore mangani vachimagara 9 10 12 years more than that vachingogara mastands iwo chiroja. Ndakatoona umwe munhu aitozviti ayo inini ndandiriwe chakati akutorojeserwa mastands iwo akaramba achiti ndizvepati kadai so ko wakurojere chiikoko wakutogara ka. But kana kwakuti zveningirikini wakuzvinikirina chi ndozvo ndingoya ndingotaura ndati zvochazoita neinformation iyi zvazva. Imagine kuti vakomana vari kutorowana mari pachavo mupati imomo otozoti ningi minister of chakati vari kutorowana namari. What more iwowo zvako iwo ndongada kuzosiya zvinhu uchita sei zvidistance bvisa zita rako kana pachinchi kuti kuitwa uri kuonwa ne-certain political party iwo uri muZimbabwe nika uya ndionotonyengererwa nemapolitician havana chinhu mapolitician kubva kunani chero munhu wese antonyengerera vhoti yako ndowakakosha iwo antonyengerera zvinhu zvako zvese ndiwe every pasina imimi vanhu hakuna politician hakuna political party hakuna kana zvese zvecloud zvekuzonzi ndine vanhu ndine chi unonyeba hakuna munhu anota nevanhu akutorina.
vamwe vacho vanotozviti ndine vanhu akatozvarwa asina kana hama dzake chaidza dzitomuvhotera ozotaura ako iwewe wonzi ndine vanhu. So hamuchazoita neinformation iyi zvazvenyu ndatopedza ini.